vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kubva zvandainge ndakatangawo channel iyi yamaconfessions, handina kana kumbogara ndaziva kuti ndo kwazvichazosvika. Nezuro ndakataurawo nevamwe mukoma vedu avo vanoti ivo vanobva kuUganda. Zvakangooma hazvo veduwe, zvinoitika pasi pezuva, zvimwe zvacho zvinokatyamadza. Saka iwo ndo confession yavo iyo yavakanditumidzira, vakanditumidzira nechirungu, ndokubva tazoita translation. Message yavo yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinofarirawo izvo zvamunoita ende ndinogara ndichiteererawo maconfessions enyu. Neniwo ndine nyaya yangu iyo yandiri kudawo kuti munge muchizondiposterawo, nekuti ndiri kutotsvakawo advice kubvawo kuvateereri venyu. Inini zita rangu ndinonzi Name Hidden. I am a 30-year-old man. Ndinobvawo kuUganda. Saka ndakarerwawo tikakura tichingorerwa naamai vangu. Chikonzero icho chakazosakisa kuti tinge tichizokura tichingorerwa naamai ivo vari vega, asi baba vedu vari vapenyu. Inhau yekuti baba vangu munhu aigara angori busy, but vainge vasiri busy iya busy yekutsvaka mari, vaiva busy nevamwe vanhukadzi. Baba vangu munhu uya anozviudza kuti pavanhukadzi iye ibhuru revanhukadzi, havadi kudarikwa nemadress. Ende pane mazuva akawandisisa andinorangarira kuti tichikura kudaro amai vangu vainge vachitambudzika sei kuti vakwanise kungotitsvakirawo chekuti tinge tichidya, asi dzimweniwo dzenguva amai vangu zvinhu zvacho zvaibva zvazovaremera zvekuti taibva tazongoenda kunorara tisina kana kumbogara tadya anything. Ende upenyu uhu takazotosvika pakutohujaira kuti ndo upenyu hwatainge takapikirwa naMwari pasi pano pezuva. Ende panguva yacho iyoyo takabva tazoitawo munyama wekuti munzvimbo medu, muregion medu zvekare nemuUganda makabva mazotanga kuita imwe hondo iyo yakatsviriridza nguva dzacho idzodzo, apo mumba maivawo nenhamo yekuti yainge ichitsviriridza. Saka zvose izvi zvakabva zvazotimanikidza kuti tinge tichibva muUganda ndokubva tazoenda tikabva tazonotanga kurarama tiri munyika yevatorwa. Mukomanashi chinogara chichingondinetsa zvekare, chinogara chichingonditambudza mupfungwa, it is all about our family history. Our family line mukomanashi ine imwe history inotyisa zvekare, inorwadza. Kana ndikatanga kutarisa our family history zvekare ne our bloodline, zvinoita sekunge dhimoni riya renhamo, the spirit of poverty, rakatosaina a contract with our bloodline. Kose kwatinenge taenda, ikoko kwaunenge waenda, unotosvika bad luck kana kuti mweya iwoyo wenhamo wakakumirira. As long as ropa rinomhanya mumuviri wako riri ropa iro rekudzinza rekwedu, kose kwaunoenda unosvika nhamo yakakumirira. Then mukukura tichiudzwa zvekare nezvose izvo zvinoitika mudzinza rekwedu, ndega ndakazosvika pakutonyatsokubhilivha kuti zveshua dzinza redu idzinza rakatukwa. Ende mukuudzwa tinoudzwa isusu tichinzi hanzi sekuru vedu isusu vaiva neumwe mukoma wavo. Saka mukoma wasekuru vedu ava akabva azoganyira sekuru vedu, then aganyira sekuru vedu kudaro ndokubva azovagadzira zviya zvekuti vana vose avo vakazosara vozvarwa nasekuru vedu, vana vekuti vainge vakatoiswa chituko. Chituko ichi chakaiswa namukoma vasekuru vedu, zvekare vainge vachibatsirana nagogo sekuru vedu ava havana kana kumbogara vapiwa mukana. Then chituko icho chakazoiswa pamusoro pasekuru vedu ndechekuti his bloodline will never be successful. Kunyangwe zvikanzi zvaita sei,
ndo chituko chacho ichocho chakaiswa pamusoro pedzinza redu. Takatombozama kuti tinge tichiendawo kuzvikoro, ende chinonyanya kundirwadza ndechekuti isusu mudzinza rekwedu tiri vanhu vekuti naturally tiri vanhu vari extremely bright, zvekuti patainge tichiri kuchikoro nguva iya yekuti tinenge tava kunonyora maexams, waitoona kuti mudistrict rose ndiwe unenge wabuda uine mapoints anenge ari high, uri iwe unenge uchitotopa district rose. But paya pakuzonzi mava kufanira kuti munge muchinopiwa mascholarship vana vaya vanenge vakakunda madistrict ose, iwewe haukwanise kuti unge uchizowana scholarship iyoyo. Ameno zvazvinongoita so zvimwe kuda idhimoni iroro renhamo rinongoramba richingodzingirirana nebloodline yedu, zvekuti inini kunyangwe zvangu ndaiva munhu ainge ari extremely intelligent, but nekuda this spirit of poverty ndakabva ndazongogumira in my senior 6 handina kukwanisa kuti ndinge ndichizoenderera mberi nechikoro. Pandakaona kuti izvo zvescholarship zvainge zvaramba, ndo pandakabva ndazoti kufunga, ndikabva ndati zvazvaramba chimirai zvangu ndinge ndichingoita zvekurima. Then ndo pandakabva ndazotanga kuita zvekurima ndiriko kumusha ikoko, apa ndainge ndichingoitira kuti kana ndikarima ndikatengesa zvirimwa zvangu izvo zvandinenge ndarima ndakohwa, then ndobva ndazosapota mhuri yangu, nekuti inini ndini the eldest son mumhuri yekwedu. Then vanhu ava vane ruvengo pavakaona kuti ndainge ndava kutanga kubudirira, because ivo gogo vangu vachiri vapenyu, pavakaona kuti ndaiva munhu uya ainge ari a very hardworking person, because nekurima kwose uko kwandainge ndava kuita ndakakwanisa kutobata mari mukomanashe, zvekuti ndakabva ndazotovhurawo karestaurant kangu mutown ako kainge kava kutondibatsiridza, zvekuti zvinhu zvangu zvainge zvava kutoendeka. Pavakaona kuti mukomana ainge ava kurakidza kuti ava kuda kunobudirira, then ivo vakabva vati unonyepa iwe, nekuti madhonza avo andainge ndichishandisa panguva iya yekurima, avo andainge ndingori nawo ari iwo oga, ose ari maviri akabva azongofa, akangorwara nechimwe chirwere chainge chisingatombonzwisisiki, ndokubva atofa. Madhonza aya ari maviri, ndokubva ndasara zvino ndangova pa01 start ndisisina kana chekuti ndingaita. Then ukuwo mukadzi wangu akabva azotanga kurwara zvimwe zviya zvainge zviri very serious, zvekuti mari dzose dzakabva dzazongoperera ndichingozama kuti ndinge ndichirapisa mudzimai wangu. Zvose izvi zvaitika mukoma zvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichiluza everything. Kabusiness kangu kaya kandainge ndava nako kutown kakabva kangokolapsa, ndikabva ndazotadza kusimukira zvamuchose. Then inini wacho zvose izvi zvichiitika ndakatombopotsa ndafira mucar accident. After that ndakabva ndazotomborumwa nenyoka, asi Mwari vakabva vazongondichengetedza, handina kufa. Kwose kwatinofamba tichibatsirwa tinongoudzwa that same story iyoyo yekuti maproblems ose awa andakasangana nawo kusvika business rangu richizosvika pakubhuroka, maproblems iwawo ainge achikonzereswa nagogo vedu, ende ivo vainge vachiona kuti ndava kuda kunobudirira, ndokubva vazosarudza kuti vange vachindiroya zvekare. Pandakaona kuti kumusha zvainge zvaramba, ndichiona kuti gogo vangu vainge vachindiganyira, ndakabva ndadhisaida zvangu kuti rekedzai ndinge ndichienda kudhorobha sezvinoita vamwe. Ndakati ndaenda kudhorobha kuya ndokubva ndazosvika ndikabva ndazotanga kushanda for this other construction company. Ende pari zvino mukoma I am a professional stone designer, asi mukoma nashe that spirit of poverty sezvandakuudzai kuti kwose kwaunenge waenda unosvika that spirit of poverty yakakumirira, because izvezvi kana ndikatarisa upenyu hwacho hwandiri kurarama nebasa rangu iro randinoita,
I cannot even get any contract. Kunyangwe vanhu vakatarisa experience yose iyo yandiinayo yandinenge ndakanyora pama-CVs angu, handina kana contract randinombopiwa. Ndakatombozama kuti ndinge ndichinamata, but ndega ndakanamata kusvika ndanzwa kuti kunyangwe kunamata kwacho hakuna kana zvakunombobatsira. Ndaneta ini, handichadi hangu kuramba ndichingonamata, ende handizivi kuti nekutambudzika kwose uko kwandiri kuita, why Mwari vacho vachingoramba vari very quiet apa upenyu hwangu uchirwadza kudai so. Ende pane mamwe mazuva awo andinotoona kuti chekudya chaicho panenge pasitomborina, zvekuti inini nemudzimai nevana tinotoenda kunorara tisina kana chatinenge tambodya. Upenyu uhu hwatakakura tichirarama inini nevanin'ina vangu ndo upenyu hwacho hwava kungoraramiwa nemudzimai wangu zvekare nevana avo vandakazvara. Ende ndinoti paya pandinenge ndiri ndega, kana ndikagara pasi, kana ndikatanga kufunga mudzimai wangu zvekare, kana ndikatanga kufunga amai vangu vakandibereka, ndinobva ndazotanga kusvima misodzi, nekuti ndinotanga kubvunza kuti nhai Mwari, asi vanhu ava chavakambokutadzirai chimbori chiiko? Why muchivasiya vachisvika pakutambudzika kudai so? Yes, inini ndinonzwisisa kuti ropa redu iropa rakatukwa nemweya wenhamo. Ko mudzimai wangu, ko amai vangu chavakambopara pasi pano pezuva, mhosva yacho isingaripiki, iyo inokonzeresa kuti navo vange vachisvika pakutambudzika zvakadai. Imbori mhosva yakaita sei isingaperi kuripiwa. Ndiri munhu wekuti ndinongogara ndiri under a lot of pressure. Pandakaona kuti the pressure was just too much, ndo pandakabva ndazozama kuti enough is enough, kusiri kufa ndekupi. Ndo pandakabva ndazokontaktawo avo vanoita zve-secret society vari kuno, then ndakati ndavakontakta vanhu vaya, ivo vakabva vandiudza kuti handaikwanisa kuti ndinge ndichingopinda mune izvozvo zvekurombesa under their society, because ivo vanoda kuti unge uchitanga waisa mari yakati wandei musociety yavo vasati vatanga kukurombesa. Asi mukomanashi, mari yacho iyo yavakati vanoda kubva kwandiri imari yakawandisa zvekuti handikwanisi kuti ndinge ndichipa society iyoyo mari yacho iyoyo. Ndichida kuita zvose izvi zvekuromba, ndainge ndangozviudza kuti it is better for me to die, asi ndichifa ndinenge ndichifira generation yangu, so that my own generation can live a better life. Nekuti ndega ndazosvika pakuona kuti chinhu chinonzi Mwari in our bloodline, it seems as if Mwari does not even exist for our bloodline. With all that has been happening, ivo baba vangu nemadzikoma avo nemadzining'ina avo havana kana basa nazvo. Vanotoona sekunge dhimoni racho iri renhamo riri kufamba mudzinza rekwedu, zvinhu zviri very normal. Vakasvika pakutojaira nhamo irimo mudzinza. Ende ivo vana baba vangu ava vanotoita sekunge kugadzirwa kwavakaitwa pfungwa dzavo ndezviya zvekutoti vasambofa vakatsukunyuka, because ivo havatomborina kana basa nazvo. For now mukoma, inini zvangu ndazosvika pachinzvimbo chiya chekuti it is far much better zvangu ndinge ndichingotsvaka, kunyangwe ikanzi n'anga iya iri very very powerful inokwanisa kungondirombesa zvayo, ndobva ndazongoromba. At least kana ndikangokwanisa kungowana munhu wekuti anorombesa vaya vasingazondibiri mari, inini ndinoromba zvangu. Please mukoma, ndipostereiwo nyaya yangu, ende ndinokumbirawo kuti kana mava kuposta muzovigawo chitupa changu. Ende please, once mazoposta nyaya yangu, remind me so that I can follow up in the comment section. I thank you. Apa ndangozamawo kuti ndinge ndichingokata nyaya yangu, because a lot of things has been happening mumhuri yekwedu. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti ivo vanobva kuUganda.
Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi Gogo vakatikesa, vakaisa a case upon the bloodline. Ndoponoona kuti hazviko kuZimbabwe chete, zviri kwese kwese. Zvakangoma hazvo veduwe. Please let us talk about this in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma nashe, ininiwo ndine kaconfession nyana kangu ako kandiri kuda kuti ndinge ndichikupai muzondiposterawo. Please musazosharewo namba dzangu, kunyangwe vamwe vakazoti vanodawo namba dzangu. Mukoma, inini ndiri munhu wekuti ndakangokarukawo, ndangobatwa nekamweya kekungonzwa kungoda kungohurira murume. So nechandainge ndichihurira nanhasi uno mukoma, ndinotombozvibvunza kuti asi paya chiiko chainge chichimboitika kwandiri, because zvose mukoma ndainge ndichizviwana, kana iri mari chaiyo. Mari, murume wangu munhu wekuti handinyimi mari. Kana riri bonde, ndega ndaitosvika pakunzwa kuti panapa ndazosvotwa nayo manje. Ende mukoma, zvakangouya for a very short period of time, asi dzandakatsikisa panguva yacho iyoyo, nanhasi uno kana kuri kunzi murume akagara angozvinzwa kuti ndo dzandakambotsikisa idzi, marriage mukoma inoparara, because pane mamwe masikireti ekuti haatogadzirisiki. Ndakasvika pakuita bonde namukoma wake, ende mukoma zvinhu izvi zvakangoitika so simple so zvekuti takazotongokaruka mukoma, tava kutongorarana inini nabanguru, ende hatina kana kumborarana zvinoenda kure. Ivo banguru vakangoti vachiburuka kubva pamusoro pangu vakabva vatoti mainini zvataita izvi hazvitaurwe ende hazvidzokororwi, ende ndichirara nemi mainini handina kana kumbogara ndafungidzira kuti ndo zvatichaita izvi. Handisi munhu akadaro. Mudzimai wangu handina kana kumbogara ndakamuchita, ndokekutotanga kutomuchita ikakaga. Iko zvino patova nemakore zvinhu izvi zvaitika. Kunyangwe patinotombosangana tinotoita sekunge vanhu vasina kana kumbogara vakabvisana mabhurugwa. Zvinhu izvi mukoma zvakaitika like pane rimwe zimweya rakangosimudzwa rikabva rangokonzeresa kuti ndinge ndichiita chihure chakapusa kudaro. Ende pakanguva kapfupi ikako kandakaita zvechihure, ndainge ndisingambofungi kuti kunoshandiswa family planning kana kuti kunopfekwa makondomu. Pandakazoti pembeno mukoma, ndo apo pandakazobatwa nesiki. Zvinhu izvi zvakaita ndezvekuti murume ainge asipo, then pane vamwe baba so avo vaigara vachingondinyenga, vachingonyengerera kuda kusangana neni pabonde. Murume akati asipo, baba vaya ndokubva ndangovanyepera, ndikati ndinokumbirawo kuti munge muchiuya kuzonditarisira stovu yangu. Baba vaya havana kana kumbotora nguva, ndokubva vatodarika nekumba vachibva kubasa. Vakangoti vachingonopinda mumba, vachingoona kuti kamwana kangu kacheche ako kandainge ndiinako mazuva acho iwawo kainge kakarara. Baba vaya vakabva vatondibata-bata, tikabva tatobvisana mabhurugwa ndokutosangana paya pabonde. But ndakati ndichingopedza kuita bonde nababa ava, mangwana acho makuseni ndichimuka, ndakatanga kunzwa kuvaviwa kusikarudzi, zviya zvokuti ndaita kuswinyiwa. Ndakambotanga ndichakwenya ndichati ndichakwenya mukoma, ndo pandakazoona kuti apa ndinenge ndatopiwa chirwere chepabonde. Ndichinoenda kuchipatara zveshuwa ndakabva ndaudzwa kuti ndainge ndapiwa chirwere chepabonde, hanzi yeast infection. Ndakabva ndapiwa mishonga iyo yandakapiwa, ndikabva ndanzi handaifanira kuti ndinge ndichizosangana nababa pabonde ivowo vasinawo mapirits avanenge vachinwa, because taizongoramba tozongotapurirana yeast infection iyi yandainge ndapiwa mukoma. Ndakadzoka kumba apa ndichingofunga kuti zvino murume zvaakabuda pamba achidzoka handiti anenge achida kuti ndinge ndichitombomupakurira here. Ndikati zano nderipi mukoma? Ndakaenda kumaperiod rwusingaperi, ende ipapo mukoma murume haana kana kumbogara ati vhura pedhi
tione kuti zvishua uriko here kumaperiods. Ndaitorara ndakapfeka pedi rangu, ndaizoti paya kana ari kubasa ndoswera zvangu ndisina kuisa pedi. Ndaitonyepedzerawo sekunge ndisiri kunzwisisa kuti why ndiri kuramba ndichingoenda kumaperiods kwemazuva akawanda kudaro. Izvo mukoma ndainge ndichiri kushandisa cream iya yandainge ndakapiwa ndichinzi ndo yandaifanira kuti ndinge ndichizobayirira mukati mesikarudzi yangu. Ndaizvibvunza kuti zvino kana murume akazoona sikarudzi yangu yakazara cream yose iyo yandaipota ndichizora pasikarudzi yangu kuti yeast infection yacho inge ichipera, ndaizotanga kuexplaina ndichimuudza kuti kudii. Nanhasi uno mukoma handina kana zuva randakamboti bufu nezvazvo kuti izvi ndo zvandakamboita. Hey vedare, hanzi wonders shall never end. Zvakangoma zvovedu ndo confession yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatitaureiwo navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Handizivewo kuti muchavaudzawo kuti kudii vedare. Please let us try to speak with